Ini ndiri kutonyora nyaya yangu ndichichema kutaura kuno. My dad passed away ndichitori mudumbu. Handina kumbobvira ndakavaona, only pamapictures chete. Then my mom moved on, vakaroorwa nemumwe, vakaita vana two, my half brother and sister. So mukukura, daddy ava kana pen zvayo vaisatenga. I grew up nagogo from my mother's side. My mother, ndinoti vaiseve necare neni. Kukura kwangu kwese gogo vaimira neni. Even mabooks chaiwo ndivo vaitenga. Mama taivaona ka1 per year, only December, even kusatouya kana kutumira grocery. Zvaigara zvichindirwadza every time ndichiona vana vavamwe vachidiwa nanaamai vavo, but my mother havana kundiratidza rudo kusvika nhasi. 2017 I moved from kumusha kuenda kutown kwavanogara step dad ava. Vaiti vakauya pamba na2 am vakadhakwa, vaitaura rough vachiti handichengeti vana vasiri vangu, muri vapfuuri pano, panoti ini handitongwe nemi. Zvaigara zvichindinetsa because amai vangu vaivepo pese paitaurwa those hateful words and vaigona kutoignore. Chainyanya kundidya mwoyo ndechekuti ndikaita any silly mistake, my mother vaigona kuswera vakatsamwa, but my half brother akaita same mistake vaisatombomutsiura. Daddy ava vaiti kana iri holiday vaenda vese nevana vavo kushopping. Ini kana chandaitengerwa hapana. Ndakazofunga kubva ipapo, then ndikaenda kunze kwenyika, ndikambonoshanda, ndikadzokera kumba futi. Ndakabva ndatengera my step siblings hembe nebhutsu nechikafu futi. Ndakabva ndaenda nacho kumba kuya kwana mai vangu nastep dad. Handina kana kumbotsiva zvavaindiita. Ndakangoita only 2 months, vakabva vatanga kuchinja back to unhu hwavo. Vakandiudza direct kuti hausi mwana wangu pano, panoti inini handigari nevana vasiri vangu. Ndakachema, but wekuudza ndopapasina because my dad's family havana kumbobvira vakanditsvaga. So now ndinokumbirawo kana paine anokwanisa kunditora semwana wake. Every time ndikafunga zvandaisangana nazvo during mukukura kwangu, misodzi inoyerera yega. I'm tired of this life. I wish my dad was alive. Upenyu hwandiremera, hama dzangu. Ndikafunga the way my mother yavanonditreata nayo, inondirwadza. Why inini? Ko ndakasiyanei nemahalf siblings angu ayo?